vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Akumbirawo vaWanda musudzi ruoko rwenyu rorudyi muchatedzera zvandenge ndichitaura. Noti ini Wanda Musa ndichataura chokwadi pamberi pedare ndisina kutapudza kana kuwedzera. Midzimu yangu indinzwe, Mwari wangu andibatsire. Ndikataura manyepo, Mwari vachandiranga. Right. Po chaka ndokumbirawo usudze ruoko rwako rorudyi. Simudzai baba. Mukati motedzerawo zvandichataurawo pano. Anditika? Ini po chaka. Ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambongezi. Ndisina kutapudza kana kuwedzera. Midzimu yangu indinzwe, Mwari wangu andibatsire. Ndikataura manyepo, Mwari vanondiranga. Chakumbirawo vaMusa mutapire dare mamangariro amakaita pamberi pedare. Mukwidza voice mutaurisha pamusoro edare. Inini ndakamangarira mukwasha pakudaroora redu. Mushure mekunge mukwasha avasungisana nemudzimai wake inohanzvadzi yedu nenyayawo dzavo. Takaenda kudare, pane usura chifingezwani. Mukwasha ndobva apa mwana wedu Gupuro ndobva tariona tese nedare. Mushure maizvozvo ndopatakaona kuti chakatanga ndechakachenjedza, chirega tichirewo pfuma kumukwasha. Ndosaka takauya takamumhan'ara kuno. Ndinotenda. Makambotaurawo naye here mukwasha musati mauya kuno kudarira mambo? Hatina kumbotaura naye. Takaenda kudare, anga asungisa hanzvadzi yedu ndobva amupa Gupuro. Ndopatakaona kuti kana zvadai vane vana vaviri, chirega tichirevo pfuma yedu. Makamuziva sei kuti mukwasha? Nekuti pane mazivero atofana kunge tichiita parudzi rwedu vese vanhu vatema. Nekuti sei makaziva kuti mukwasha? Hapana here chimwe chingatiratidze padare kuti makamuziva nekuda kwekuti ane ngava here, pane musidzanwa here, kana kuti haana kutombobvira atombozivisa kuti mukwasha? Mukwasha paakauya nemwana wedu ndobva tachajana. Bepa racho ndiro ra2011. Mushure mekuchajana mukwasha akauya netraki raikuno $40 ndobva auyisa grocery ramairesi. Ndopatakangozivanirana nemukwasha ipapo. Zvimwe zvedu zvese zvapana chakacho. Chatazvibvunzira kuti tizive pekutanga nekwatiri kuenda. Kuti muri kuti makawana grocery handiti? Ramai. Nechwangirai kuno. Ndipo pakaperera mukwasha ndobva aenda zvachose. Ndobva aenda zvachose. Kusvika mazomuona paGupuro nemwana wenyu. Hongu ndinotenda. Uriwo pakati penyu vatezvana nevamwe vakateerera kuitira mangwana. Mukwasha sezvo anga paGupuro mwana wenyu, maifanira imimi kuti dai makangotevera mutemo wenyu wokutuma munyaya kuti mukwasha wongoramba mwana wedu. Asi rorawo makatuma munyai
onza zvichakwanisi kana kuti mukwasha oramba nemozo yakudarira mambo mambo woona kuti woita sei. Saka ndopandiri kuti kune vakateerera vasiri mudare kuitira mangwana musangoti kana mango mototomanya kwa mambo musina pangwasha angada kuroora musina kuya kuno kwa mambo tezvana. Ndinotenda mambo, asi isu takashandisa nzira yaakashandisawo mukwasha. Dai akakokorodzwa ana atete nanasekuru vorambana nehanzvadzi yedu. Hanzvadzi yedu yakarambirwa mudare, saka isu takangoshandisa nzira yaakashandisa kuti tingoreva kuroora mudare. Saka regai tinzwe mukwasha kuti mukwasha zviri kutaurwa naTezvara muri kuziva muri kuti kudii? Zvavari kutaura ndokuzvinzwa, asi patanga tiri kudare rakanga tinavo vakatiwo ndakabisa mari inoita 25 US apa haina kubuda. Toenda panyaya yekuenda kumatare, ndakafamba kaviri ndichienda kwanaTezvara ndichida kuti nyaya tigadziriswe nanaTezvara. anaTezvara vakapindura kuti hatisikwanisa kuenda munogarisana mega ivovo, zvikatiremera kushaza todii. Pekupedzisira ini ndakaona nemudzimai ndikati handei kwanaatete. Mudzimai akabva ati handikwanisi kuenda kwanaatete, ndida kuenda kuchechi. Ndikati tozoenda svondo rinouya, akabva aramba. Ndobva tazoita svondo rinouya riyare, ndopandakabva ndamuti inini ndiri kuenda kunovakira kudivi rekwanaatete, ndakunosvika kwanaatete. Iye abva ati ko mune kuita zvekudaro sei? Handimungadai mayatsodi madudza tarangana. Ndobva ndati mauda kuti tiende here? Zvikanzi ndauda kuti tiende. Ndikati alright, hatiendeni kuna nababa tonotaura nababa kuti vazive, nekuti nyaya iyo vari kuiziva. Toenda kwanaatete, ndobva tanosvika kuna nababa tautsanangura kuti tiwane maendero. Mudzimai akabva ati ayo nekuti svondo rakapera takambotaura zvekuda kuenda kucommunity court, saka ndakutoda kuenda kucommunity court, achida kuenda kwanaTezvara. Ndokumira kwayakaita. Pane vatinge chitipotera kwavari sekuru vekwanatezvara vamuperekwa, ndaivaudza zvese zvatenge tichiita. Saka ndo payakabva enda kucommunity court. Ndaida kubvunza kuti imimi vachakashaka makaramba mukadzi zvezveshuwa, ichokwadi here kuti makaramba mudzimai? Zvinomira kuti ichokwadi, nekuti mudzimai ndamutsanangura kuti rega usashamwadzana nevanhu. Ndati ichokwadi here kuti makaramba mudzimai? Ini pane pandiri mubvunzo mapedza zvinhu sekretari. Pane pandiri mubvunzo tingonzwa kurambana. Makangomuka here muchikoti makurambana pasina nyaya? Nokuti tingaida kuziva nyaya kuti zvazvosvika kuti musvika pakurambana chii. Nekuti kurambanaka hachisi chinhu chiri nyore, chinhu chinodhura. Kurambana kunodhura kudarika kuroora. Saka ndiri kubvunza inini kuti hongu makarambana, hatingonzwa zvekurambana, asi ko chaicho chamboita kuti murambane chii? Nokuti iringe nyaya yekungovigwa, handiti isi kunasobudirana pachena. Plus nasonzwa musati takati handei kwanaTezvara. Kana riri dambudziko rekuti mwana uyu ane mudzimu wese, zvinoda kuti zviende kwanaTezvara, ndo vane chekuita nenhau yemwana wavo. Kana iri nhau yekuti kana kuti makamubata nechikomba, kana kuti makaita sevanaTezvara vaitozosumwa nevari konseni kuti vasumwe naatete kana kuti madzimbuya, kuti aiwa ndo zvabatwa mwana wenyu abatwa ane chikomba, kana kuti ari kuita zvisina kururama, handiti vakutosumwa neveukama vasiri vanyarikani. Hadzisi nhau dzose dzatongoti straight takuenda kuna naTezvara. Kune kumwe kwatinopotera, handiti kwatinenge tapotera vaye ndo vanozoenda kuna nababa kwavazivisa kuti aiwa zviri kuitika mumusha umu, mwana wenyu ari kuitika zvakati nezvakati nezvakati, vakuziva manje. Hachisiwo chivanhu chedu, ndo maziro andoitangu. Saka nauyi hatisi kuziva kuti nauyi kungoti kurambana. Vakangomuka here mangobwekana kuti achida mukadzi, kana kuti pane nhau iripo yatoda kuti tizive isu zvedare kuti chii chakambonyanyoitika. Ndine musi wandakananga wasunga pamba kuti ndichienda kubasa muri maoko ngozvishandira mabasa maoko. Saka pane murume muzukuru mwana waatete vedu isusu ane misikanzwa yekungonyenga vanhu kana kuti madzimai evamwe. Tanga tatombogara dare nezvake
aida achinyenga achinesa muroora wangu inini kuti ndikupe mwana ndobva padare patava tangorangana kuti ayo takataura sedare saizvozvo remusha kuti ngaachimira zvekuya kudzimba dzedu saka iye ndakazomuna zuva randakanoobva vamba achisvika pamba ndobva takwazisana ndobva tapedza kukwazisana achikwazisana nambuya akari padara ini andiri pasaidi pamusiwo ndopandakanzwa mbuya ake vachipindira kuti andambokudaidzai ndobva vadzokorora futi kuti andambokudaidzai ndonguva ndakadrow attention ndakudzokera ndinzwisise zviri kufamba sei ndobva ndati kochiko chiri kuitika zvikanzi mbuya vakanditumira mwana ndiuye apa vakuramba kuti havana mundaidza vanati zviri kufamba sei zvikanzi andambomudaidzai ndobva vazoti aridaidzwa namedhi mundasi vekuchikoro kwavanodzidzisa ndikati kwavari kude zvikanzi ipapo ndobva papera pakadaro ndakazotanga kuzvitsvaga ndakunda kuchikoro kunonzwa kuti medhi mundasi vaida nezvei munguva iyoyo ndakuwana chakanyatsokwana chavaida nezvazvo saka ndakazongopedzera ndakuti ndikabva ndati nini iwo uri kunetsa uri kuramba uchitamba nemunhu uyu takambomutsiura munhu uyu padare kuti achamuda kuti asvike kudzimba dzedu iwo uripo saka ini handidi kuti usashamwaridzane naye munhu iyeni kuti hapana chausingazivi iye abva ati unotoudza izvo muzukuru wako ndikati ndoudzawo mudzimai wangu ndikati ndoudza iwewo mudzimai wangu ndikanzi manje handidawo chitoudza iye kwete inini ndingambozvikwanisa plasi ugona wakati muvengera mahara zvako dzimwe nyaya dzatinge tikatadzana panapa kuti zvaunge uchimuvengera zvokuti akaramba kutumwa newe kwaida kunoroora ndati hausi kutaura izvo ndiri kutsanangura kuti usashamwaridzana naye nanewton iye saka nguva yandakati usashamwaridzana naye iye mukupindira kuti vabva manje ndoshamwaridzana naye chete zvazvekusvotesana zviyazvo saka takabva tatadza kuzombowirira kubva panguva iyi vatsanangura zvenyu asi mubvunzo kana vari padare chavoka katobvunza dai hama dzangu ndozvingaisika kuti vanhu vasvikomukuramba nechete izvozvo zvakanaka asi nyaya yataugwa navatezvara kuti varida pfuma mainzwa here ndopane nyaya papfuma uri kuti wokudii pfuma ndozvati inofanira kubviswa mune vana vangani vana vaviri chinechi mukomana nemusikana lidzi makalisa zvenyu takanyora 2011 ko zvamuri kuda here kana kuti munguti kungoda zvakadaro hapana zvimwe zvamaona kuti muchawaputsika mukabisa hapana zvakamira sei tibatsire sekirika tori zvana zvakamira sei mukwasha achizwirawo dare richizwawo kunako pakanyorwa makandinzwanani chinongurai homwe mari nditaura mari dzacho dzachitaurai zvimwe zvababa zvakaiswa in brackets ndobva zvanzi $60 zvina kuchajiwa chimwe nechimwe ndobva pazonyorwa zvamai ndobva panyorwa $80 ndobva panyorwa rutsambo ndobva panyorwa danga mombe 4 oro 2,500 each ndobva panzi mombe yeumai ndobva zaita 5 ndobva panzi majasi ababa ndobva panzi jazi neheti black suit size 44 brown shoes size 10 ndobva panzi majazi amai ndobva panzi african attire ndobva panzi overcoat blanket jag, yeah, it should be jag, you know. Kozoti chari, black, the hat. Jag razo nyorwa futi pazazi. Handbag, shoes, size 7. To match suit, umbrella. Ndobva zvokwazo grocery. Grocery ndora tanzo rakabvisa breast 5 kg flour, 10 kg sugar, crate, drinks, sun gem 2 kg, soya beans 2 kg,
meat, 5 kgs, 5 liters cooking oil, 2 kgs margarine, 5 kgs salt, sweets and biscuits. pamusoro zvose zvakanaka nokuti vanga vachiri kufambidzana semhuri handizvi vachiwirirana, but mazviro andinoita kana zvamira zvakadai andabvunzira vana ndobva kubva roora zvinotaurwa nemukuru namambo handiti pandabvunza kuti vane vana vangani asi kuti ndikupa judgment asi tikutaura through experience nekuti zvinhu zvinenge zvatombotongwa mumwe hazvishanduke ndo inenge iri fomati yemaitirwo enyaya dzacho handiti mwana komana ane mombe dzake dzinodedzerwa mombe yake musikana ane mombe dzake handiti nekuti kunonzi mwana musikana anoroorwa ipfuma inouya ichiuya mumusha menyu handiti saka mambo kazhinji kacho andoti mombe mbiri pamwana wemusikana mwana wemukomana imombe handiti zvaura kuti mombe nato dzinge zhinji dziri kubva kunani kuna baba iyo ndikiri mafizhongo aya akatopfuura kazhinji mazviro ndozviita zvaifanira kuita vachiri vose mumba asi izvi zvati kutaura izvi hazvipotsani nemizvi takamirira mambo muchanzwa rimi ravo ndopa anongosvikopinda nemo nekuti ndo maitirwo nyaya dzayo gaitibatsirane futi ichidai mukwazha mawa here zvazvakanyorwa nanatezvara zvavanga vachida muchiri mose muchiri kuira zvinzwa zvino kana zvinhu zvadai vanhu maparadzana pane zvimwe zvinenge zvisapindi pane zvinopinda zvinenge zvichidiwa sekuroora vana vako wozapa zvatiradza kuti hamuna kuroora mukwazha kunyanya runonzi rutsambo ndokuroora hamuna kubisa handiti vana venyu vari vaviri mukomana nemusikana nai vari mukomana nemusikana ichokwadi chataurwa nemutauro ataura pano akati mwanasikana panodiwa ng'ombe mbiri mwanakomana panodiwa mombe saka zvinizvozvizvi mang'ara kuti vari kuda pfuma yavo isusu tiri kuti rutsambo neng'ombe idzi dziripo dzatiri kutaura pano zvinowanikwa riini tibatsire mkwasha tufamba neda ng'ombe dziri nhatu ndoona kuti pakaita nguva ingaoita se24 months ndakwanise mombe nhatu dzataurwa kutanga 24 months 2 years 2 years muruti zve2 years munofambisa nemapedza badara uye zvino ngativabatsire pamakosi kana iri mari yamuri kunzi mubhadhare imimi yerusambo pana pakanyorwa $600 then mombe 3 kana muri muno mudare mombe imwe chete inenge ichikosta $300 times 3 that's $900 $900 plus 250 inotipa 1150 1150 plus yanzi mombe yamai inotipa futi 300 dzimwe pamusoro saka inenge yakutipa 1450 yamunofanira kuti mubhadhare kwana tezvara kana iri mari ndo mamiriro akaita nyaya yacho kana zvaapo hamupana nemuri moga zvakuya through dare nekuti havakwira dare handidika makaona pfuma yacho motouya kunoku motoona sekretary ndauya nepfuma yayo ndidedzere vatezvara isu ndisu tagona kuchitambidza ava mari yavo handiti nekuti moga makatadza kuti kutambidzana panguva yamaifanira kunge muchiita muchivaka ukama saka kukwira dare kupotera saka yakutobatwa nedare wodedza vopiwa ngiri pfuma yavo hakuna chinobviswa papfuma yavo nikopiwa zvakaita se zvakadaro asi toda kuti zvive neuchapupu nekuti nhau yasvika kudare. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.